kaiwai moroi kaziwai veruzhinji woye salivonani linjani. Nhasi rarimwe zuva kusangana kwatiri kuita nhasi uno katati tikunzirei nhau iya yamadzibaba vekumitisa mukadzi wemunhu. Tiri kuno kumhondoro kwa Neuso. Nhasi uno sangano rinoona nezve mapostori hanzi for economic development vabva vaita musangano wokuti vagadze madzibaba padare vanzwe kuti nhau yakafamba sei. Naizvozvo madzibaba vatarisana nekutongerwa zvirango zveupfumi. Rangozoita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Hanzi hausati waiona nyaya yacho, kachoro chaiko, mhiripiri inovava. Organizing Secretary Mashonaland West Province. Tine nyaya yakamhangarwa kudare redu reVED, vapostori for economic development, ine chekuita murume akamira apa yekuti ane mudzimai wemunhu waakamitisa akaita mwana. Ndiri kutaura semamhangariro yakaita sei ayakaitwa. Saka ndanga ndichimupa flow yekuti atiudze kuti chii chakanyatsoitika. Akadonongodza maitikiro akaita chii, akaita nyaya. Faro kwamo atiseke tinyara kuti tisakontradicte nechi media nai. Faro kwamo. Haleluya. Saka ndakumbira kuti mudzimai ngauye. Haleluya. Isusu wose VED tine patinotaura tichigumira kana nyaya yandiitira hombe ndoisvitsa kunational. Faro kwamo. Haleluya. Asi mukomana uyu haana chaaramba according nemabvunzire andamuita. Ndangomubvunza one word kuti ndizvo here kuti wakamitisa mukadzi wemunhu, akati hongu. Haleluya. Ndizvo zvomanzwira ndaita, ndizvo zvomadarira maita. Ndatenda. Faro. Haleluya. Saka mukomana uyu inini hangu kwandiri ndaona ari munhu asingawestire dare nguva, adangopiwa judgment yake muchidimbu. Munhu anga achiita basa remweya pandambosimudza vekuchechi paye masimuka imba yemasimuka muteresesi. Mutemo unoti sangano renyu handigone kurivharisa. Mumba mukapinda nyoka handipise imba, ndorora nyoka mba, imba yosara ichirarama. Faro kwamo. Haleluya. Asi dai sangano ranga riri rake, nhasi with immediate effect daisienda rivhara. Faro kwamo. Asi iye semusungwa ane nyaya dziri mumatare anombomira kuita basa remweya, kushandira, kuyeresa, kupa dombo mbiya kana chi, anombomira kusvika nyaya yake yaita sei yakliwa nedare. Faro kwamuri. Faro kwamuri. Tikamubata asina mhosva anoenderera mberi nebasa rani. Tikamubata nemhosva, haleluya, kureva kuti tinomumisa basa racho kwenguva kana kuti suspension kana kuti kubhanwa zviri pamutemo. Unogona kubhanwa zviri pamutemo. Tinotokupa rugwaro runorakidza kuti wabhanwa, hauchabvumirwa. Toisa tsamba iyi kumaprovinsi ese ari 10 kwabatwa uchishandira vanhu yamhosva iri criminal, unoenda mukara. Faro kwamo. Haleluya. Saka pari zvino ndamususpenda zviri pamutemo.
kuti anombomira tichiferefeta nekuverengedza nyaya yake zviri pai. Pane zvimwe zvandisina kubvunza pano, zvandisingabvunze, zvandinozomirira dare diki tobvunzana. Faro kwamoko. Pamwe memusidari rinenge rane masabhuku neumwe utungamiri hwemusangano kuitira kuti nyaya yedu ifambe zvakaita sei zvakanaka. Ndiri kubatika here makomrades? Kufaro kwamore. Ereroya. Rutivi rwenyu ndarunzwa Madzibaba. Handina mamwe mashoko andichakubvunzai, asi zvandataura ndimazvibata. Ndati kudii? Handati ndida kukususpendai. Faro kwamoko. Haleluya. Mutemo kana constitution yedu inoti kana ndataura nemi saizvozvi handibvumirwe kuita more than 14 days ndisina kupa judgment. Ndinotora judgment. Kana musina mhaka inenge ichikuudza kuti endererai mberi nebasa. Kana muine mhaka inokuudza kuti mambosungwa kwenguva yakadai. Haleluya. Iri basa raMwari ringagumbukire ndanzi ndirimire. Ringauraye kuti ndafa kuti handichaeresa. Hazviuraye zviya. Unototi ndarerukirwa vanhu vanga vachiuya pamba pangu vakumbomira. Faro kwamoko. Ndizvo kamutungamiri. Ndokutendai nekundinzwisisa. Haleluya. Haleluya. Ndatenda vaapostoli. Munotora zvenyu nzvimbo yenyu. It's okay. Faro kwamoko. Tazvinzwa. Asi nyaya yangu ndine mubvunzo wokuti semamiriro azvaita kuti vambomira kushandirwa kana kushandira ko pakazowanikwa ari kuenda kunoshandirwa iwo mutemo wavapo anoitwa sei? Nokuti vakadzi vane system yekuverevedza vachienda kunoedza kupamana. Tanyarara here? Faro kwamoko. Haleluya. Zvazvinoita ndezvekuti ndira kusiya mukana wekuti tine vamwe vasiri papi vasina kunzwa nyaya ipi iyoyi. Asi mutemo une uchiti iwewe ukaenda kunoyereswa nemunhu wasungwa, iwewe waamusungwa, iyeye musungwa. Uyu ndiye anonyanya kuzvichengera manje kuti munhu mauya zvenyama yasi pari zvino handisi kuita basa remweya, ndine nyaya dzichiri kundisunga chete zvatopera. Imimi musamba mati uri kurambirei itondiyeresa chiri manongorowa nezvishiri. Haasiri yemuprofita ega. Haleluya. Zvajeka nai. Saka munoudzana kupi? Kumusha. Uya akangoita basa chete tomusunga. Imimi mukashandirwa tokusungai futi. Tatitarisa panotungamirirwa vanhu, kutungamirirana kwakanaka kwakamira sei. Munoona papatorwa nyaya nemurumangara. Indachiti ndikatarisa iye divi rake nedivi reasipo. Munoziva ndafunga kuti mapurisa haapengi paakazoti ada kupa protection order kunani. Ari kunzi akaramba futi kuenda kumapurisa. But taakuda kunge isusu tisiri kusimbisa kuti mukadzi wemunhu. Handi muri kutaura. Saka ava ndiri kutsigira kutaura navo kuti dzimwe nguva mukugarisana pane patinokanganisa isusu. Kusvika tinovhiringidza vanoita chi? Vaenda mabasa kana vanotungamirira vanhu. Ine andinoona kuti kana panapa tinozogutsikana kana vazonzi vauya kuti vabvuma. Nekuti mapurisa vakaita sei? Vakaramba. Saka mapurisa vanga vakutopa utsamba uye kumuprotector against chi? Mukadzi. Kuti asatosiyana nemukadzi wake. Saka ndikuti vanaanzvadzi. Nekuti ndanzwa kunzi pakazoenda munhu kunoshandirwa kana kuzoita sei? Murunzi waipapachirwa paiva kuti madzimai anopuwa mhosva. Isi kuti imimi makasatsiurana imimi. Kuchengetedzana imi madzimai pachezvenyu handiti. Munotikonzera dambudziko rakakura muwadi chero panotungamirirwa vanhu papasabhuku. Kunewo machechi ava handiti. Kunyange kunewo mudzimu. Nekuti tisati zvinobata vanhu kumachechi cheteka pane vakasununguka kuita. Muri kuzvinga kuti kutaura manje. Isi kuti badai mama mendena gap range bona aita sapandaurwa nyaya mauchirira munda nekukuzirira. Akanaka ndoke pakanaka. Nekuti pakanzi patanga wapusa imo munomu handiti muwadi munomu. Unogona kuona vanhu vandanga kuzara kwavakadzi. Makanaka zvinoda kuchengeta vana but apa makaipa manje. Anopa judgment sabhuku handisirimi. Ndoti mubabatisise.
indiri kuendesa report as it is. Dare ndorichauya richiti uyu haana mhaka, nokuti zvese zvaangaitaura ndati zvikepchwe. Ndaitira kuti kana ndoenda kumberi ndisawedzere, ndisatapudze, kuti dare riwane my final judgment. Faro kwamo. Kana mukadzi ari wrong, pana chimanyara kuti ukaberekwa mumba yeushe uri muranda kumwe. Andimandinzwa. Kapara mosho anoita sei? Nobody is above the law. Kana mchingozviziva. Nobody is above. Unosungwa. Faro kwamo. Saka musapare mhaka vitemba kuti baba venyu ndisabhuku, baba venyu ndicommissioner, baba venyu dispo. Munosungwa dispo varichi vanokuigirai sadza kuchitokisi dispo ivavo. Faro kwamo. Haleluya. Saka ndinotenda sabhuku kwangu. Akamira masabhuku ndini chairman wemasabhuku. Gongo. Shaka randirwadza rito ndere kuti muri kufungidzira kuti ava ndo vari kunyora vanhu. Isu hatichanyora vanhu, takanzi hatinyore vanhu. Vanhu vakunyorwa ndidistrict nakansera chete, masabhuku haamo munyaya iyo. Kunyora vanhu veisabhuku. Kunyora mainputs kana chimwe chinhu kana fertilizer hatiko. Hatiko iko. Yajadirwa cheche. Aiwa, zvisine zvinowanika. Vabvunza mvunzo. Inyaya chambotaura kupi? Kumashure. Ndasina kuzopa vanhu mukana wokubvunza ndini. Aiwa, yakaisika nemubvunzo. Ndandichinyengedza mambo ari kure kure kuti ndisvike panyaya yangu kuti hamusiri misabhuku chete munoita dambudziko. Chero mapostori anaro vanoshandira. Haleluya. Haleluya. Kana makatonza muchanyora makarerutsirwa. Makatonderutsirwa because tikadai chozokubatewo neimwe inenge iyo. Kana vakunyora vasati venzere sabhuku. Mazvinzwa ka? Kubarova more. Haleluya. Ndotenda iyo asanyanya kupinda maireta isiri enda nyaya kuita sei kuvinga yandafambira ndeiyi yechipostori. Haleluya. Ndakuisa yambiro chairman. Yambiro yangu inoti kana manga muchida, kana manga muri, kana manga makuda kuto danana nevaprofiti, kana kuti manga muchito, kana kuti manga mitoti mangwana muri kutanga, chirekedzai. Nyaya inakumira chii? Mushe. Faro kwamo. Haleluya. Chinokumisai pamberi pechita mugodaira. Haleluya. Zvacheka nditi hapana chinhu chinonyadzisa kuti uri mukadzi womunhu womira pamberi pedare. Zvomwe unonyadzisa akakuroora newe nechikomba chako mese munoita sei. Saka regedzai tsika ibana amai. Number 1. Number 2, musanyepe. Musaite sei. Haleluya. Kuno kune demon cherida kuti kwa exorcised. Kuna munhu aninyepa kuti ndamurume yai naye. Idemon cherida kutoburitswa. Faro wamo. Haleluya. Saka ndokumbirisa macomrades. Apostoli muri kundinzwa here? Musa siyai vaprofiti vangu. Munovaparisa mhaka. Faro wamo. Iyachi yatoo mhaka. Mukomana ari kungoendedzwa. Mutemo kana wakusunga unosunga iye. Imi mune mape muchichudzira kamwana kenyu muruku. Asi makanganisira community yetu vada kubatsirwa nemunhu yendo vakaita sei? Vakawanda. Nekuda kwenyu muri chii? Muri 1. Saka hatigadzirisei tsika yani yedu. Masabhuku ndakati hakuna sangano rinozururwa zvisingatsikari nachairman wefedhi. Faro kwamo. Ndipewo masangano angu akavhurwa nemavillage ari. Ndoenda kupai nguva yekuti manyori kana mamusina kuanyora nditoada izvo kuti vanhu vacho vauye panamba futi izvozvi. Kana mina mtosei todedza isita kuti sangano rekwakati nhingi. Kana dedza sabhuku wacho chekuti sabhuku vanhingi, sabhuku ningi.
Ndofunga vari kuti mazita emasangano akavhurwa ndo handisiri kuziva asi ravari kuziva nderamukomuredi vanga vakamira saka ndofunga kuti ranga rakunzi chii ndofunga ndorore kutanga ravari kuti ndo randanga kuziva kureva kuti vanga vane sangano ravaita sei ravavhura kubva kuna vachidimo ndo mamirira zvakaita saka apa vanga vachipinda pasi pasabhuku mapfumo avo ndio sabhuku akaa nenzvimbo yavari kunamatira sabhuku mapfumo ndio icho wale utanga anisangana ndira rini faro wa more atinyera rema comrades vachidima vagare kure kure vachidimu vari ngoendera mberi nechechi but zvinoitika vamwe vanoona kubuda vanopindira kune chi saka zvirikuda kuti vanogona vanga vangoita kunge kabranch kari kusaidi kuno tadaire tisate kumufungire nokubatana pasi nemhando sachamene wevheti nyaya yaitika nyaya ndakainzwa kuti vaibva nekwani kwachidimu pandakataura nemasabhuku tina kansela kuti kumusoro uku kuri kuteremuko zviri kundiwira nhasi ndofunga mazviona handina kumirira kuti pazoita chiitiko chekuti ndinenge ndisina humbowo achidimu ndibishopu wangu vaya amen ndakaita chokuonerapo ndega netsoka kwachidimu kune protocol yeko isingaridzi ngoma vachidimu vakati no mwanangu ava vakazvirumura vakwavo voga saka musavamirire sakwai baro kwamo aiwa ndikavadaire vega ini ndovazofarira from the horse's mouth aiwa ndinoda kuti mundipindure kuti mune sangano renyu here kana kuti kwete wonkwete hamuna sangano ndakatoita kunzi enda sangano rekunamata nderipi izvozvo chainamata izvozvo makunamata kupi inini ndichibhodha inamata sangano ndauya kunoku ini ndakauya ndiri mushoko ramwari saka izvozvi zviri kunamatira papi kwani makadzimirai nani makanzimirai nani tsamba yakabva kuna chemi na kuunganidza panguva iyoyo manga muchinamatira kupo bazonyorerwa tsamba pachidimu pacho vakachinamata kwachidimu muri kunyatsopanzwisisa kamasabhuku tiri kuitira kuti tisarape pasiripo faro kwamoko areroya ameno chairman mukomana ari kuti ndandichiri kunamata kwachidimu pamakandinyorera tsamba imini sabhuku mapfumo akauya vachiti tapa ava sanga pekunamatira varume pabuda nyaya ipi iyoyi saka zvandavapa ava ndo varidzi vechi vesangano ndofunga vachidimo vari kutakura vana vekreshi avo ndakanovaona kwamubayira vakati kwete murume aka akuita sei akuzvimirira chakanaka kutaura chokwadi kana richirejestwa sangano racho bva raita sei rarejestwa hapana ari kuurayiwa asi kungotaura kuti ndanga ndakuzvimirira zviri right because hapana chiri kuhwandwa apa vachidimwa pano vane nhamba vazhinji vane nhamba dzefoni asi chandiri kuda kuti ndibatsire ndechekuti sabhuku wacho auya kwatiri akati ini musha mangu andichaita sei ndofunga masabhuku ese anondiwitinisira tese takaita nyaya yacho nemasabhuku masabhuku akati ngatinyorei tsamba yokumisa murume wese sabhuku mwabiyeda vachemewo kuti musha mangu hamusina kumira chi zvakanaka kusvika nawe murume uyaperi icho kwadiritaurwa nachani faro kwamo inini ndinowanzoshanda nemi masabhuku nekuti ndimi ziso rehurumende mukanyepa inini hamusi kunyepera inini muri kunyepera hurumende yani yenyu hatichashanda manje faro kwamo haleluya ndati murume uyu ndataura chinhu chekutanga ndikati kana wanga uchinamata uri musangano rekwachidimu hatigone kupasa sangano rekwani ai iwe wakati kopinda musangano ripi ndiwakaita musikanzwa mupi totonga iwewe handiti asi kana wanga uine sangano raunga uchitungamira iwewo pachako mutemo unenge uchiti tinombori suspenda kusvikira wakliwa iwewe kadhuma munhu nemota areroya iwewe nemota mese muri vasungwa mota indozokliwa nevid kuti ngaichidzokera kuroti kana ikasadaro inongoramba yakaimpoundwa
nevid. Saka sangano kana mamuinharo nevari pano vanga vachinamata nevava pari zvino mutungamiri wenyu musungwa haagone kuramba achitungamira vanhu svikira nyaya yake iri pamberi pake yaita sei, kuve chokwadi kuve nhema inokliwa nedare oenderera mberi nebasa kana zvichitenda kuti aenderere mberi. Asi iye ndandamisa zviri pamutemo zvesangano zvandasati ndaziva. Asi kana aine sangano semarevero aita utungamiri nesangano racho futi riri kususpendwa zviri pamutemo, riri kunzwika here? Taurai baba wangu. Mubvunzo unoti masunga vakuru avo mavamisa pane zvizukuru nezvivana zvazviri mafire mavo zvadzidza tsika imwe chete iyi zvichasara kuti zvichita izvozvo nokuti kana ndakamamune nhongo hombe uri kamukadiki ndakapisa nhongo hombe tidiki tinosara turimo turanaaa. Vataura shoko rakanaka handiti, asi mutemo unoti munhu anomira nenyaya yani mapanzwa. Hatigone kutonga nyaya yangu pamwana wangu. Chaita kuti sangano rizarirwe inyaya yekuti uyu ndiye mutungamiri wani. Dai anga ari mwana wesangano tainyurura iye. Faro wamo. Haleluya. Sabhuku wenyu akonfema, musangano wakonfema, kansela wakonfema, chairman weVED wakonfema, masabhuku ese akonfema. Saka chero ndikateerera imimi ndenda kukanganisa. Taura zvino. Wongo. Inini zvakafanana nokuti ndikutungamira ndiri nesungano vakauya kwandiri ini kana kuti vezvakazarwa vakauya kwandiri ini tichinamata tiripa. It means kuti hazvibvumirwi kuti mamwe masangano apinde muremu inonzi congregation kuunganidza vanhu. Imi mamubvumiri. Ndozvandinoda kuti ndita vanhu vari kuti iwewe unesangano. Imi muri kusanganisa machechi ese. Inini ndangofananawo nekuti ndiri mwana musangano asi inini handisi mutungamiri nekuda kuti kana pakanzi vanhu vari kuenda kuchekati sangano redu kuno rakatomirirwa nemunhu akafa pachidii. Ngatiteererei kana tisazotaura makuru nekuti munhu akwanise kuenda kunodya kurakidza kuti inini handisi mutungamiri zvokuti patone nesangano futi rekwachidimwe riri kudutisa nditi vanotosanganawo nemaziyoni futi iko kwanditi. Saka vakaridza ngoma iko kwasangana nemaziyoni kuratidza kuti haichazivi shoko raMwari. Faro wamo. Isusu doctrine yesangano renyu hatidi kuipinda kuti munonamata sei. Asi tida kuti imimi zviri pamutemo pari zvino masungwa amubvumirwe kuunganidza vanhu, kuvashandira. Ndataura zvinhu zvingani? Kunamata makaunganidza vanhu nekuvashandira. Imbomirai muri musungwa muri kurimandi. Imimi number 1. Kana sangano iro richitungamirirwa nemimimi ipapo panapa nhasi ndiri kutungamira handiti, asi varidzi vemushande vapi? Kana ini ndikapara mhosva panapa ndindonyururwa. Asi ava vakapara mhosva vanonzi panapa pachaungano svikira vakliya mhosva yani komutemo. Faro wamo. Haleluya. Yes chairman. Inini chandinofarira vakuru ngatitaurei nyaya yedu nechokwadi. Tigadzirisike. Baba vamira pa vana mhosva vari kuto vakapariswa mhosva atiti. But inini chiri kunetsa nje kuti vari kuti vari pasi pavachidimwa atitika. But apa vane mufundisi wavo avo vakatogadza. Vanotona vafundisi vanonzi vanagarika ichikwira makoma. Ivo vari muprofita vanogadzira mufundisi wavo pasangano ravo. Azviite. Saka ngavabude pachena kuti nanga ndane kamushokani kangu kana kachitongwa kakadaro kwetongwa kakaita sei kakadaro. Mhinduro yangu kana ndodzoka nayo handiite chiverevere. Handiite chiverevere. Kansela nteererei. Kansela teererai. Kana ndodzoka nemhinduro haitwe chiverevere inouya futodedza musangano wakaita seiwoyo toverenga. Gwaro rinobva kupi? Kumusoro kwete kuna achidimu. Rinobva kuVED. Faro wamo. Richisunga kana kutisunungura murume uyu. Faro wamo. Asi musiwo wevachidimu ndovada papi? Pano vanodaira nyaya yemwana wani.
pari zvino ari kumboti ari pasi pani pavachidimu, iye achiti ndiri pasi pavachidimu, asi utungamiri uchiti haasi. Haleluya. Saka ndamirirani vachidimu vakutipa umbowo uzere faro kwamo, asi zvazvimise chi kufamba kwemapepa. Skwera mangwana mapepa anenge atodarika kuprovinsi akunational skwera mangwana. Haleluya. Nemutemo weFed. Haleluya. Chairman weFed ndoda kutendai nemukanda wambandipa nditaure nemusha wenyu faro kwamo. Mapostori ndoda kutendai nekuya kuzoteerera nyaya yehama yedu. Haleluya. Asi chikumbiro changu ndechekuti kana madzokera nyaya iyi hamusirimi muri kuita, musatonga. Vanotonga chero ina handisiri ndotonga, ndiri nhume chete. Vachatonga vari kupi? Vari kudenga. Kana vokoromoka vanokoromoka namasimba. Faro kwamore. Faro kwamore. Ndafara ndatenda. Ndichipedzesa ndiri kuti kutooneka izvozvo ndira kumhanyira musangano wa 3 pambaira. Uri kuuya DA, saka ndibvumidzewo kuti ndichagara pamwe less than 10 seconds apa ndoma ndatosimuka. Faro kwamo. Ndisina kukutizai, asi ndiri kuti musha usara uchita zvinhu zvani zvawo. Mwe musikansela vanenge vaine mashoko nemi utungamiri hwemusangano. Tataura nyaya dzakawanda. Mwari akuitire zvakanaka. Ndiyo nawo mafambiro ayaita tongai tinzwe mhuri yeZimbabwe. Munotiwo kudini nezvatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,